Musandipfure tenzi, inzwa inochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa inochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira, ndiri kupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwa inochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka, rapanyiwa moyo wangu kundiponesa. Muponesi, inzwa inochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muritsime rangu tenzi, zvene upenyu, akuchina mubatsiri, asi Jesu. Muponesi, inzwa inochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa inochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, apo madaidza vamwe. Musandipfure, apo madaidza vamwe. Musandipfure. Kazivai vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai zvakare patiri kusangana panguva ino yemunamato tichidzidza kubva mukati meshoko raMwari. Vhiki rino tichange tichidzidza takanyanya kutarisa nyaya dzatichatarisa, ndingangoti tiri kudzitora kubva pana Matthew chapter 24, 25, 23, 24, 25. Ndopatenge tichitenderera tiri vhiki rose. Saka musazoite musi wamunopotsa nekuti zvanhasi zvinenge zvichiumba hwaro hwamangwana, zvamangwana zvoumba hwaro hwezuva rechitatu zvichienda zvakadaro. Musoro wenyaya wanhasi iwo uri kuti iwo behold the stones, tarirai mabwe kunaka, tarirai mabwe kunaka. Ndichaverenga kuna Matthew chapter 13 verse 1, then tozoswitcha tichienda kuna Mateo chapter 23. Matthew 13 verse 1 inoti iyo, then as he went out of the temple, one of his disciples said to him, Teacher, see what manner of stones and what buildings are here. Vakubuda mutemberi, umwe wevadzidzi akati kwaari, mudzidzisi, tarirai mabwe aya kunaka kwawo, uye tarirai dzimba dziri pano. Mukasawana hwaro hwekwakabva nyaya iyi,
nezvanga zvaitika mumashure kuti mudzidzi uyu azouya achiti kune mudzidzisi, tarirai mabwe kunaka. Inogona kungoitawo imwe yemamwe mastatements ukashaya kuti zvairevei uye zvingarevei kwatiri. But mukaenda kuna Mateo kunokuva kwakarekodwa zvakare the same incident but with some better detail. Mana Mateo chapter 23 ndo pamunotangira verse 37 kuenda pa 38. Ndisandaverenga verse 37. Matthew chapter 23, the greater part of Matthew chapter 23, Jesus Christ is pronouncing the woes to the scribes and the Pharisees for their hypocrisy. Ndo zvaari kutaura, mune nhamo imi vaFarise munodai, mune nhamo imi vanyori munodai, mune nhamo imi vaFarise munodai. I think there are about 7 or so woes that he pronounced them. Then anobva azosvika paanoti iye paverse ya 37 now. Oh Jerusalem, Jerusalem, the one who kills the prophets and stones those that are sent to her. How often I wanted to gather your children together as a hen gathers her chicks under her wings, but you were not willing. Behold, your house is left to you desolate. Jerusalem, Jerusalem, iwe unouraya vaprofita nekutaka namabwe avo vanotumwa kwauri kuti vakubatsire. Ndaidisa sei nguva zhinji kukuvhumbamira sezvingaite huku inovhumbamira vana vayo, asi wakaramba. Nekuda kwaizvozvo imba yako yava kusara vadongo. Saka statement yaJesu Kristu yekuti your house is now left unto you desolate. Chaiti your house aireva the temple at Jerusalem. That temple which was the source of pride for all the Jews. Ndoyakunzi naJesu ichasara ravadongo. It will be left desolate. Saka pavanenge vakubuda mutemberi mukaenda pa chapter 24 verse 1. Then Jesus went out of the temple and departed. And his disciples came up to show him the buildings of the temple. And Jesus said to them, do you not see all these things? Assuredly I say to you, not one stone shall be left upon another that shall not be thrown down. Saka Jesu ataura statement vachiri muchurch, this house is going to be left unto you desolate. Vakubuda muchurch, one of the disciples says, no. This statement cannot go unchallenged. Toda kuti timborangaridze mudzidzisi pada pane zvimwe zvavakanganwa about this building. Ndokusaka kuna Maki kuri kunzi akamuratidza akati, behold what manner of stones we have here. And also look even at the buildings, that is the rooms of this temple. Now, temple iyi kutaura chokwadiwo, it was not like something that we see these days. This was actually one of the largest and most magnificent structures in the ancient world. Yanga yakavakwa neunyanzvi iri hompe ichiti uchipfuura nyangwe wanga ushida usingadi, you would not help but to marvel at its magnificence. Not only that, this temple yakapinda Jesu, it was actually twice the size of the one yanga yakavakwa na Solomon. Yanga yakavakwa na Solomon ndo yatinoziva yakuzoparadzwa mazuva during the Babylonian and the Assyrian siege. But mazuva acho aSolomon tese tinozviziva kuti it was also a building of splendor. But yakukompewa nei, this one was even twice better than the one which Solomon built. Not only that, this one iri kunzi naJesu richasara ravadongo. Herod himself, akatora 40 years achikwenenzvera nekupedzeredza nekuona kuti this temple would be par excellence. Herod had invested all the resources that he could invest, both material and human resources, to make sure that this temple will indeed be above and ahead of anything else that existed during those days. Why Herod was doing that? Herod aida kuita pacify and win over the Jews to his side, because it was kuti nguva yakaramba wana Herod paiva neruvengo rwaivapo between the Roman Empire and the Jews. But Herod akanotisa kuti no vanhu vari influential vakawanda, and vakauya kudivi rangu, even his authority also will be more established. So to please the Jews, Herod had invested all that he could invest pakuvakwa kwetemple iyo with all the Roman expertise and architectural expertise. Herod akainvesta in this building. For 40 years, the building was being perfected. Not only that, it was actually reckoned as the architectural wonder of the ancient world. Panyika dzenguva yaona Jesu Kristu uchidzoka kumashure, this temple yepa Jerusalem yainzi it was a wonder. Yanga yakavangwa zvaishamisa nenzira yepamusoro. It was used, vakashandisa white marble stones that were decorated with gold, pure gold.
saka chaisaisa vachivangwa chokuti vaingofunga vakutaura kuti chasara rava dongo zvazisingaiti. Ndokusaka this disciple akauya akati, Master, behold the stones. Mamuchida kunyatsa kuti muri kuziva zvemamuchitaura. Do you know the implications of your statement? Kana kuti matauro henyu mavarairwa. This one iri musaite zvekutamba. Ende ndoda kufunga kuti even matombo aya Jesu akamatsanangurirwa musi iwoyo nesaizi yawo nemhando dzawo nekwaakagadzirwa nevakaagadzira nezvombo zvakashandiswa kugadzira. I want to imagine this disciple or even the disciples trying to explain all this to Jesus Christ kuti pada angaite withdraw his statement, because this was not a building which was ordinary. It was the pride of the Jews. Majuda munguwa yanga achidzvanyirwa nemaRomans, they would find solace and pride in the fact that at least the temple is still standing. And as long as the temple is still standing, our Messiah, the King, kana achinga auya, he will reign from this magnificent structure. Saka kuudza muJudha kuti richaparara rosara rava dongo, uri kuparadza hwaro nemuongo nemudzi wepane tariro yemuJudha. That was a disappointing statement from Jesus Christ. That was a disappointing statement from a man who was claiming to be the Messiah who would save the Jews himself. That was a disappointing statement from a man whom even his followers had followed him under this presumption that at any time aizonogara achitonga from that temple. Ndokusaka mudisciple akati, no. We need to correct that statement. Look at these stones. Tarirai Mabwe Kunaka. It was their source of hope. It was their source of comfort. Kana paine zvaingaitika kwavari, at least vaitaura kuti temberi ichiri yakamira, tichine tariro, ndo yaigona kunongedza sechinhu chavaingogona kudada nacho pane zvainganetsa pane zveupenyu huno. Saka mukaenda kuna Daniel chapter 4, mukaenda pana verse ya 27, verse 29, verse ya 30. Daniel 4, verse 27, 29 to 30. Pane nyaya inoda kufanana yaNebukadnezar. Arota hope dzaarota, and then Daniel adaidzwa kuti adzidudzire. And listen to what Daniel says. Therefore, O king, verse 27, let my advice be acceptable to you. Break off your sins by being righteous, and your iniquities showing mercy to the poor. Perhaps there may be a lengthening of your prosperity. Mukaenda pa verse ya 29. At the end of the 12th month, Nebuchadnezzar was walking about the royal palace of Babylon. The king spoke and said, is not this great Babylon that I have built for a royal dwelling by my majesty, by my power, and for the honor of my majesty? Nanzi Nebuchadnezzar arota hope dzatoziva tese dzemuti wanga wakakura wakaita mashizha, shiri dzikamhara, vanhu vakawana mvuri, vanhu vakawana zvokudya, and everyone else found some solace under the shade of that tree. Anobva adudzirwa zvawairwa because wakazotemwa ukagurwa ukasira chigutswa. Akanetseka, Daniel akatsanangura achibva ati, Daniel, imi mambo Nebukadnezar, chinzwei zvandakukuyambirai. Rambiro yangu ndeyekuti kwamuri, dai mukagona kusiyana nezvivi, muve munhu mutsvene akarurama, mugoregerawo zvakaipa kuburikidza nekutaridza nyasha kune vanotambura, pada mazuva eupenyu hwenyu angawedzerwa. Zvikanzi 12 years akadzipiwa Nebuchadnezzar from that day yataurwa naDaniel. Mwari achifunga kuti pada Nebuchadnezzar achachinja, but hapana chakachinja pana Nebuchadnezzar. At the end of the 12th month, not 12 years, 12 months, at the end of the 12th month, pakapera gore, Nebuchadnezzar akatomira pamusoro pebuilding akadaidzira kuti handisini here ndakavaka zvese izvi, handisini here ndine maoko akaita izvi. Look at the splendor of Babylon. And vanotsanangura Babylon vanoti zvedu yakanga yakavakwawo zvedu. Yes, Babylon rainge rakavakwa nemhando yepamusoro. Babylon actually was considered to have housed one of the wonders of the ancient world, the hanging gardens. Zvidhina zvaishandiswa kuvakwa, they were not ordinary. Nanhasi vanochera, vanoita archaeological work, vari kuwana zvidhina zvichingori zvakanyorwa kunzi fortifications of SS Gila. Zvaireva izvo kuti umambo hwangu neukurumbira hwangu ini mambo weBhabhiloni, kurova Nebukadnezar. Saka even zvitina zvakashandiswa kuvaka umambo weBhabhiloni zvaiva zvitina zvanga zviri specified and set aside specifically for the splendor of this kingdom. Saka ndo yakaunza mbiri nekuzvida kwaNebukadnezar. Pamuri kutarisa Jerusalem, maJudha akaritarisa kavakirwo karo, ndo kakaunza mbiri nekuzvida kemaJudha. Babylon ya Nebuchadnezzar achibva aunzwa, imi mambo Nebuchadnezzar, chisiyai zvakaipa zvenyu, mutaridze rudo
nehanya nenyasha kune vanotambudzika. Musiyane nezvakaipa, muve munhu akarurama. Vanzi Nebhukadhineza akatodaidzira kuti handizini here, kureva kuti nekuda kwezvaanga anazvo, nekuda kwezvaakawana, nekuda kwezvaakagona kuita, Nebhukadhineza cultivated a spirit of pride. Akazvitutumadza, akazvida, akazviona sekunge ndiye, akaona sekunge hakuna umwe munhu, akazviita iye kupfuura vamwe vose. Haana kufunga kuti kudenga kuna Mwari. Kunyangwe Dhanieri akanga amutsiura, kunyangwe akanga aona zvakanga zvaitika, kunyangwe hope dzake dzanga dzataurwa nemo, akatopiwa advice yaigona kuteedzera. But Nebhukadhineza haana kuita izvozvo. MaJudha akararama the same vein seyakapinda Nebhukadhineza. Vakatanga kuzvitutumadza, vakatanga kuzvida, vakatanga kuzviona vari nane kupfuura vamwe. Vakaisa tariro yavo muzviumbwa nezvivakwa, vakaisa tariro yavo muunyanzvi hwevanhu, vakaisa tariro yavo mune zviwanikwa, vakaisa tariro yavo kwete kuna Mwari asi pane zvinobatika zvavaiona. Saka pane zvose vaiona vamwe sevanhu vasiri vanhu, nekuti ivo vaifunga kuti they were better material. So Jesu paanotaura muromo wokuti this temple will be left desolate, the disciple says no, he needs to be reminded and corrected. Saka paari kudaro, Jesu Kristu anobva azotaura kuti ndakuudza kuti richasarara dongo, at least zvinongoreva kuti it will be desolate, hapana anozogaramo. But chiregai ndichikuudzei chokwadi, not one stone will be left upon another. You would realize that even in this life, many of us, we could be losing focus. Many of us who purport to be followers of Christ, vazhinji vedu vanopupura nemiromo yavo kuti tiri vateveri vaJesu Kristu, vanopupura nemiromo yavo kuti tinotenda muna Mwari akasika, vanopupura nemiromo yavo kuti tiri vanamati, vanopupura nemiromo yavo kuti tiri maKristu, vanozivikanwa nevanhu kuti vanhu vanoteera Mwari. But many of us, we are putting our hope into things that are material. Many of us taakutarisa our achievements. Many of us taakutarisa patasvika muupenyu. Many of us taakutarisa zviwanikwa. Many of us taakona vamwe sevasiri vanhu because of what we can touch and see. Ndo pari kunzi naJesu Kristu, ndichaita kuti pashayikwe dombo rinosara riri pamusoro perimwe dombo. Makambozvicherechedza here kuti kazhinji kacho muupenyu munhu wose zvinongouya naturally. You don't even need to go to any university. You don't need to go to any school. You don't need to find a teacher to teach you to cultivate pride in yourself. And yet Solomon arikupa warning, that is actually the beginning of the fall. Paunenge uchiposta, what is your motive? Even when you post your graduation pictures on Instagram, kana motive yako iri yekurumbidza Mwari, then please go on. But kana iri yekuti vazvione, vazvinzwe, vazvizive, hapana paunosiyana nemudzidzi akati Tarirai Mabwe Kunaka, hapana paunosiyana naNebhukadhineza akati handisini here ndakaita izvi. Kana motive yako yekuposta mapictures emubedroom mako paFacebook iri yekuti Mwari arumbidzwe, then let it be so. But kana iri yekuti vaone your latest display, vaone your latest double bed, vaone your latest sofa, vaone your latest couch, vanzwe vari kure newe, uzvione uri kuresa nepamusoro-soro, then hapana paunosiyana nemudzidzi arikupa Jesu lecture pamusoro pematombo akavaka temberi. Ende Jesu ari kuti uri kuona zvese izvi, hapana chinosara chiri pamusoro pechimwe. Kana waisa tariro yako muupenyu hwatiri kurarama, kana tariro yako nekuzvida kwako wakazembera pane zvinobatika nekuoneka, kana tariro yako neupenyu hwako zvisisiri pana Mwari, zvapa zvinhu, chiziva kuti very soon Christ may pronounce the words, not one stone will be left upon another. Paunenge uchiposta the exam results of your child on WhatsApp, what is your motive? Uda kuti vanhu vaite sei? Iwe uri kuzviita kuti uite sei? Uri kuzviita kuti vanhu vati kudii? Kana iri nyaya yekuti mbiri iuye kwauri nekumwana wako vanhu vasarumbidza Mwari, then very soon the pronouncement could be made as it was made by Jesus Christ. Not one stone will be left upon another. When you post your elaborate banquet on your child's first birthday, kamwana kane 1 year kari kuitirwa birthday, but hatisi kupostirwa mwana wacho. Tiri kuona zvikafu zvanga zvichidyiwapo, tiri kuona mhando dzemakeke anga aripo, tiri kutsanangurirwa kwaakagadzirwa nemari yakatengwa makeke nayo. Mwari ari kuti very soon, because you are placing your pride, you are placing your hope,
You are placing your joy on things zvinobatika instead of letting the name of God be praised. Very soon, not one stone will be left standing upon the other. Our secular interests will soon be things of the past. Our artistic productions will soon be gone. Our social distinctions will soon be history. Inzwai vanhu vaMwari, mweya wavadzidzi, dai ukasava mweya ungava matiri nhasi. Mweya waiva muna Nebukadneza, dai ukava mweya unotama matiri nhasi. Pfungwa dzaiva naNebukadneza, dai dzikasava pfungwa dzedu nhasi, kuti even apedza kutsiurwa nekupiwa advice, akaramba achizvitutumadza nekuzvida kusvikira achopewa atumirwa kuuniversity yeuswa the Unigrass. Inzwai vanhu vaMwari, don't let God get to those extent whereby he will punish you for you to be able to come back to your senses. Kana taitirwa zvinhu zvikuru naMwari, ngatidzidzei kuva netsika inoita kuti zita raMwari rirumbidzwe. Kana Mwari atigonesa kuita zvikuru nezvinoshamisa, ngatidzidzei kuva netsika inoita kuti vanhu tivanongedzere kuna Mwari. Kana vana vedu vabudirira zvemhando yepamusoro, ngativadzidzise ivo nevamwe vese kuti varambe vakatarisa pana Mwari. Kana isu tagoneswa naMwari kuwana zvinhu zvisiri kuwanikwa nevanhu, hanzi naDhaniel kuna Nebukadneza, chiratidza nyasha kunyangwa nekune vanotambura, usiyane nezvakaipa. Let not your material belongings and greatness be the source of your downfall. Tere vanhu vaMwari, mabwe anokasika kuondomoka. Hakuna rinosara riri pamusoro perimwe, asi ibwe rega rinomira nekusingaperi ndiro ibwe rinonzi Jesu Kristu. Dai upenyu hwedu hukavakwa padombo riri Jesu Kristu, dai upenyu hwedu hukavakwa padombo rinogara nekusingaperi, dai upenyu hwedu tikauisa hwaro hwacho huri dombo riri iye ari chigara mabwe, iye chimedza mabwe, iye anotaura zvinhu zvovapo, iye anoti akamira umwe wese anogara, iye anoti akakosora zvinhu zvese zvinokotama. Dai upenyu hwedu hukava mumaoko aMwari. Let us not trust anything or anyone, but let's put our trust, our pride and our hope in none other than Jesus Christ, because zvimwe zvese it's sinking sand. Mwari atibatsira vanhu vaMwari, Mwari atiitire nyasha. Kamuraramiro kedu, upenyu hwedu ngaushepewe nedombo riri Jesu Kristu. Mamwe mabwe ese kunyangwe akanaka achaondomoka. Hakuna rimwe rinosara riri pamusoro perimwe. Mwari atiitire nyasha. Amen.